aiwa tichida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi, tichida kutenda zvakanyanya. Ndakagara panorema. When it comes to entertainment, aiwa ava ndo vanorira, ndivo vakarira kubva kare ende vachiri kungomhanya nacho chimuti chacho. Baba makasimba here? Ngoma sendi ndinotenda Mwari nechipo cheupenyu. Ndoda kumhorosa vatariri, ndoda kukutendaiwo zvakare nenguva yamatipa kuti mumbokurukurawo nesu. Aiwa tinotenda. Chekutanga muri yeZimbabwe, I'm sure they are excited kukuonai paSaint TV nekuti nesu futi tiri kune mufaro muzhinji kukuhostai. Vangada kutanga nekuziva kuti anongonzi Mbudziyadhura, because nguva dzavo zhinjika vanoona Mbudziyadhura anombova ani, akazvarwa kupi? Okay. Mbudziyadhura anonzi Blessing Chimhowa. Akazvarirwa kwaMutare, ngoti kwaMakoni. 48 years ago. Ndoda kutenda Mwari nekuti kudhara munhu waiti ukabvunzwa makore ako munhu aida kutaura makore epasi, nekuti kukura chinenge chinhu chainyadzisira, but mukore unoyu kwatasvika uku kuinyasha. Vazhinji vari kutadza kusvika, but ndinotaura nekutenda nekuiye musiki kuti handichengetawo kusvika nhasi. Ndakawanawo ndingangoti ndizvozvo. Ndakadzidza kwaMutare ikoko ndikazouyawo muHarare muno mu1996 tichingoitawo mabasa zvipo zvatakapuwa naMwari izvozvo. Aiwa tinotenda. Muri yakakura sei? Mati makawana kureva kuti mune mudzimai, muri yakura sei? Muri yakura, ndine zvikomana zviviri. 2 boys. All right. Yes. Tidzokere kune character ingava yaMbudziyadhura kana kuti yani zvekuacta izvi makazvitanga rini? Vamwe vanozitaura kuti ndakatotanga ndiri mudumbu chemo ndeitoita, vamwewo kuchikoro. Imi makatangirawo papi? Ndakatangirawo kuchikoro kubva kuprimary kuya kusekondari, kwakuzongo tikambomira tikazokontinya. Ndingangoti ndaane more than 30 years ndiri muacting industry. Ndoda kungotenda futi musiki nekuti ndiye mupi nemuitiri wazvose, ndiye akatipa zvipo izvi kuti tinge tichimira pamberi pevanhu nekutipawo vanhu vacho vanofarira zvatinoita. Haazi wese anonakirwa naMbudziyadhura, but vashoma ivavo kana kuti ivo vanofarirwa nazvo zvinenge zvisina basa, but kuti ndinzi Mbudziyadhura kuda kwevanhu vanosapota character yacho iyoyo. Saka ndinongoda kuzvitenda, ndoda kutenda Mwari, ndoda kutenda Mwari futi nevanhu vanonditsigira, ndoda kutenda futi Mwari nevanhu vakaita semi vanopotawo vachitaura nesu kuti vanhu vatizivewo, because unenge uchingonzi uyu, pane vamwe vaitombonditi uyu nemapusiro akaita, kana mudzimai anaye anogonawo kunyenga iye. But ndinongoziva kuti iri rinenge riri basa. Kana ndatovawo kumba ndatonzi baba, mwana kuti dadhi mauya chichichi, amai vakutopfugama vachiisa chikafu apo, tinge tatosiyana nakarikta yaMbudziyadhura yeye. Blessing Chimhowa baba. Saka ndo zvazviri. Vamwe vanenge vasingazvi, because umwe munhu kwatosangana naye anotoshamisa kuti kozvanenge munhu musvinowani. Ndakanzwa romwe musi ndiri pamuchato ndiri MC, tikanzi kozvatori munhu musvinowani. Kuacta kubasa, hauzofambe nebasa pese pese. Tikasiyawo zvekuacta izvo takutoitawo zvinhu. Saka aiwa ndizvozvo. Alright, zvekuacta muchibuda muTV zvakazotanga gore ripi, uye muchirangarira kuti makatanga kuacta mutambo upi? Ndati zvakatanga 1998-99 kubuda paTV tatagara tirimo, and ndakatanga neadvert yandakaita amene kuti munotendera kuti taure mazita kana kuti no problem. Yanga iri yeSoftex. Muyema tiri mubhazi vanhu vachizobuda vambodya mango vakumhanya kuzvimbudzi and stuff like that. The rest is history. Then bandazopinda muYellow Card. Yellow Card, ndandirimo muYellow Card, kwakuzopinda muGringo nezvimwe. I've done a lot of my adverts. Ndaita ma-adverts akawanda, ndaitawo ma-movies akawanda, ma-Gringo series, zvichingodaro. Tiri tichida kuenda paYellow Card. Nekuti paYellow Card ndo pamakanyanyozivikanwa, muchibva mazonyanyisa kuzivikanwa muchipinda muGringo. Reva bhaisikopo ranga rakakura.
makawana sei role pamutambo wakanga wakakura kudaro waisanganisira vamwewo vekubva kune dzimwe nyika? Ndingangoti zvinhu zvese ndiMwari because I remember ndichiauditionwa part yandaida kupiwa yacho yanga iri was it the main actor. Saka ndakaacta zvaidikwa nevaridzi vebhaisikopu but chimiro changu chachisingaenderani nemunhu wawanga wachida. But I remember director wacho ainzi Andrew akanditi, why can't we try this guy, this other role chichi. Saka ndakatowana role imwewo inenge yakazotocreatwa ipapapo after what I did. So zvichingobva kuna Mwari, nekuti kana Mwari angoti tora chinhu, kana anga akangokupa anenge akamusa, ndingati ndakagona kuti kwakuri kugona kwangu, but ndo mapindira ndakaita muyellow card. Alright. Yes. Alright. Muchiacta muyellow card zvairevei kwamuri kushanda especially kutanga mutambo muhombe wakadaro muchishanda nemalegends akanga akaita saiva? I remember we had Vana Gringo, Leroy Gopal, we had Vana Peter Kampira, we had Vana, yanga iri star-studded cast. Unodzidza from these people, zvakanyanya. And also set up yeBaiscope International yasiyana nemadrama edu. Ndopaona kuti unenge tune munhu akakubatira umbrella. I remember ndine senior ndaita ndichidriver mota ndichidzokera chinzi ndanditone munhu aitogadzirisa seat yemotokari kuti are you okay? I was not comfortable. Ndinomira ndikanzi aiwa itori basa rangu rekuita izvozvo. So kumaBaiscope vanobata vatambi zvakasiyana nemamwe mamovie atinoita. Saka it was a very good experience yandakaitawo on and off set yekuti interaction yanga yakazara varungu, of course ndivanga vari behind the scenes, interaction behind the scenes, actors, then just everything else was just amazing, and I want to thank God for that. Aiwa, tinotenda. Muchizobva ipapo ndo pamakabva mapinda muGringo anini? Hongu. Muchibva manosanganawo nemalegends akaitawo sana Baba Gweshe nana Gringo zvakare, the late, may his soul continue resting in peace. Nevamwe vakasiyana siyana, the likes of Philemon, the character of Madumbe, kana pane pamaipisa ndipo paya pamakanga muri muyadi. Ndezvipi zvamungatiwo makageina pakushanda nevatambi vakanga vakaita sana Madumbe? Unongoziva zvinoita nyasha dzaMwari. Ndabva kuyellow card mandapinda muGringo, and Gringo yanga yaitwa established. Ndoshaya kuti ndotsanangura sei, but ndinongoti Mwari vanondida and Mwari vane chinangwa neupenyu hwangu. Zvanga zvainakidza sekutaura kwamaita kuti muGringo macharacters acho ese zvaukatarisa pana Mai Gweshe Gweshe, Baba Gweshe Gweshe, the late Gringo, vana Madumbe, vana Philemon, vana Toby, vanhu vaigona. Saka for you to rub shoulders with those people, it's grace, and you learn a lot because unodzidza, we were like a family and on and off set. Saka unokura muchipo chawakapiwa naMwari, unokura muhunhu hwako because uri kudzidzawo kune vagara varimo uyezve vanogona. Saka ndingangoti zvakandisimudzira zvakanyanya. Alright. Iye zvino timboona pamave iye zvino makamboshanda nevekare apa maakushanda zvakare nevaiye zvino. Musiyano wamungati uyu musiyano uripo pakushanda nema-legends nema-upcoming ungava musiyano? Acting will always remain acting. The only difference that may come into play is like now we have social media being topping in terms of viewership. Kukunda isu tatingori wema-TV. But vechidika vauyawo nenyaya yeSocial media, and I was introduced by Tawa akangonditi kule muzukuru ndikule dzangu ngatitei izvi, ndagara ndandine page yangu neYouTube channel, but
zvaunza futi new audience because tagara isusu tiri vekudhara ka saka tine audience yedu yekudhara yemadhara nechembere dzedu idzodzo koitwa futi audience yechidiki yakanyanya pandakaita futi special class then kuzouya kwatau anouyawo nemafans akewo vakutoziva kuti kuna Mbudziyadhura anoita zvakare because vazhinji pamwe pataita vamwe vangu vachiri vadiki you see. So ndingangoti ndo musiyano uriko but in terms of mashandiro atinoita ndingangoti ndizvo but maplatforms awanda nawo ekuti zvamaakuita zvakuonekwa so many different places. Yeah. Ndiri kunzwa muri kuramba muchingotaura nyaya yekutenda Mwari, nyaya yekuti Mwari tisati tatotanga interview inoyi matoti ngatidzidzisei tinamati. Ndoda kuti ndimbobvunzawo zvespiritual life yenyu. Muri muKristu kana kuti zviri kufamba sei? Ndinoda kupa mbiri kuna Mwari pane zvese zvandinoita. Ndiye musiki wedu, ndiye mupi nemuitiri wazvose. Zvipo zvatinazvo zvakabva kwaari. Saka ndinomupa mbiri nekuti kurarama kwandinoita hakuzi kugona kwangu. Ukatarisa vazhinji vandakashanda navo, vazhinji vakatisiya. Handingati ini ndagona kuzvibata maningi, industry yedu yakaoma. Saka ndinopa mbiri kuna musiki, hongu ndakatendeukawo and ndikaonawo kuti Mwari ane chinangwa neupenyu hwangu. Nyaya iripo ndeyekuti as you know kuti ndakamborwara. Ndakarwara for 2 days but ndakasara ndamabhonzo chaiwo. But Mwari wakandiponesa panda ndisingafungiri. Ndikazofunga kupa upenyu hwangu kuna Mwari. Ndakaona kuti Mwari anga aine chinangwa neupenyu hwangu. And Mwari kana aine chinangwa neupenyu hwako anogona kumbokusiya uchiita zvaunoita. Isi taidhakwa. So taitodhakwa zvezvi I remember ndaiti handiregedzi hwahwa uyu handiuregedzi kunwa. Kusvika shumba iyo yavhara muromo ndokuti ndiregedze kumwa hwahwa. Shumba iri pabhodhoro iya. Ndikambotaura futi ndikati ini ndikaregedza hwahwa vanhu vanoshayiwa mabasa. Vanodzingwa basa kudheota kunogadzirwa hwahwa. So inguva yaMwari inenge isati yasvika. Kana nguva yake yasvika munenge muchingotaura because iye Mwari simba rake anotaridza kuti inini kana yanguva yangu. Of which I went through a very difficult period in my life. And that's the period when God isolated me from almost everyone and he took away everything from me. The idea was for me to seek him. Vaida kuti ndiwe intimate nawo, vakandipa nguva yekuti ndizive kuti ndiMwari and yave nguva yawo. And I heard it was now me and iye musiki. Ndikabva ndanyatsoona kuti Mwari vane zvavanoda kutaura, Mwari vane zvavanoda kundipa. Kana Mwari vaine zvavanoda kukupa muupenyu hwako, you may go through a very difficult period yatoti transformation, which is not easy. Saka Mwari vanenge vachikusuka kuti uchene panyama nepamweya. Period inoitika uri wega, inoitika usisina futi kumwe kwekutarisa, wapa kona. And kana zvadero uchasvika kuti uchanyatsofokasa pavari Mwari. Wafokasa pavari uchanzwa inzwi rawo, wochinzwisisa futi chinangwa chako, nekuti hatingoya chete kuzorarama panyika pano. Tine zvatakaurira, zvatofanirwa kusiya. There's a purpose in our being here on this planet. And sometimes you need his guidance for you to understand your purpose, for you to serve your purpose. And I want to thank God that I took that route and everything else is just transforming. I'm a new person. I see things differently. And I'm always giving thanks and I will always glorify his name. Amen. Tichipeta zvedu pane vamwe vanokufollowai nevamwe vada kuzoita saMbudziyadhura. Mwaziva kune kamwe kamupanda kechidiki, kasikana kechidiki kanonakidzwa ngekuti izvozvi hakasi kugona. Muritori inspiration. Mungada kuti kudii kune ivavo? Ndiripo ndichiri kuita tinyati kuburitsa ndikushanda nemwana waGringo yeyoyo. But ndine zvangu zvandinoita, ndine Facebook page yangu yakanzi Mbudziyadhura. Instagram yakanzi official Mbudziyadhura. Then YouTube channel yakanzi Mbudziyadhura. Ndopandiri kuisa futi zvinhu ipapapo. Industry yedu yakaoma, inoda Mwari mukati. If you notice kuti vazhinji vedu nekuti industry yedu zvairi
vanogona kumborasika. Saka kana usina Mwari unogona kunzvenga. Ndiripo, nhamba dzangu dzinoti 0772 336 024, 0772 336 024 kana 0772 940 863. I'm here to help. Kune vanoda kubatsirwa dziri nyaya dzeacting, ndinomboitawo MC nekunyorova kwangu ikoko. Vanoda kudirectorwa maplays, ndinodirector, ndinocasta. So feel free kundibata. And these days ndiri kufara zvinhu zve-inspirational. I always want to tell my story to the world, so that at least I can inspire one or two people kuti vatsvage chiso chaMwari, kuti vatsvagewo vafambewo nzira dzakarurama. So I'm available kune vanenge vachida izvozvo. Yeah, so ndezvipi zvavafanira kutarisira zvinyowani zvamuri kubika chiri mupoto chavari kuda kupakurwa? Gringo the Return series yatoibva iyoyo. Then ini ndinewo maseries angu andinoita as Mbudziyadhura, ndokanda kuFacebook nekuYouTube kwandata tonyanya kukanda kuYouTube kwandataura ikokoko. Ndine yandinowanzoti Sunday motivation, andinongokandawo 1 or 2 words to uplift a brother or a sister who is going through a rough patch. You know, life is full of ups and downs, but there's always a reason. As long as you are alive, it means that God has a purpose in life yako. But sometimes we fail to understand, because there are some things that happen to us chatinofunga kuti Mwari wandirasa kana kuti ndisatani. Pane chimwe chinhu chakaipa chinenge chisiri chaSatani, ndechaMwari. But because of how we see it, sometimes you need wisdom, you need that growth spiritually, ku understand zvimwe zvinhu, kuona kuti no, munhu andofunga kuti ari kundikanganisira uyu, ari kundigonera. I'll give you an example. Ngatiti tiri pamba, uri kuloja iwewe, anditika since uri kuloja, maybe you are not well, mama wako bva vauya. Mama vauya, landlord atoti mama wako agarisa chibva zvakurwadza maningi, kuti but ndiri kurwara kapana panditika bva waita shungu, bva watenga imba. Anditi munhu akakubatsira ndilandlord, asi unenge wakuti ndakamumaka because yakandidzinga kuna mai, but munhu iyoyo akakupusha kuti uite shungu yekuti uite imba yako. So you see how we look at things. Sometimes you need to see things differently. There is good in everything that happens in your life. God bless you guys. Thank you for your time. Take care of your loved ones. Then don't do what I wouldn't do. Like I enter the side. My own signature.